chekutanga ndeyamadam boss. Iya kana vanhu vachirangana kune vanoita zvechipostora vakataura nayo vakati ini ndakaonekwa pamweya kuti madam boss kudai muswa 28 vakazodai vakasashinga vakasadii havazodariki muswa cheiwoyo ndo chekutanga. Asi munhu unonzi Bati waenda wakandoti madam boss on Tuesday 29 December 2020 vanenge varipo ende panew year vanenge varipo the next 11 days vanenge varipo. Tiri kuda kuona kuti ndiani anonyatsa kuona nekuda kwaMwari vanotopona. Let's shower love this lady. #ambabati #1love madam boss. His celebrities over what? But the man who predicted Genibisi Rufu finally speaks about Madam Boss prophecy. Rufu reviews what will happen in 11 days. Vamwe havana kufara nazvo, vamwe vatukirira, vamwe vafara, vamwe vakatanga kuti mutsvaga mbiri, vanhu vangataura zvinhu zvakasiyana. Vamwe ndokuti musabate vanhu kumeso, imi when God speaks havataure nebitterness. Sanike vanhu vari kutaura apa. He said if she don't pray, something bad will happen. So if she's praying, she will be safe. Don't misinterpret prophecies. Zvikanzi. Don't go around muchiita zvekuprofesa rufu zvinobagwadza. Zvikanzi. Mumwe munhu ngaaudze munhu kuti ngaasangoti aprofese vanhu vaasingazivi and the impact it has on someone seriously zvinobagwadza. She was exactly then posting it on social media. Why? You could have told her privately. Ndivamwa. Zvikanzana inotorwa kuti iyi ndogona kungoshaika. Kongomuudza kuinbox zviro basa rei. Zvikanzi, do you think vanhu vacho they will open my inbox avo? Zvikanzi, they do, they are not that famous yet. Vamwe okay. Zvikanzi best of both worlds TV sazisikaing HIC samiso zvorevei. Vamwe ndokuti it can lead to depression moziva here izvi. Hope Madam Boss is okay. Vamwe avo. Boys home to yemaprofita yakaoma vamwe avo kwachidiro. Zvikanzi apa vari kufaita over life yemunhu. Hatizozivo isoita tachi tinenge tatapwere. Ndo zvimwe zvinhu zvandasangana nazvo izvizvi. Vamwe vakati kuita celeb kwakaoma, imagine uchinzi ukuda kushaika. But musadiro Mwari vanhu venyu vatanga. Pakaipa. So after 11 days then what is going to happen? Zvikanzi ko vadii kuti vachionawo kuti musoro womwana uripi pana kungotiseonera izvi vamwe avo. Ko zvokuti 15 December what how far? Like why is he always involving money and pfuma? Prophecy dzese hazivi kuti why handitozi kuti vanhu vangachichini zvika ndezvecompetition here. Vamwe ndokuti zvinongorovesa nehana ndochokwadi. Vamwe vakati mumwe akaudzwa hondo nemurwere wepfungwa akamushora kwanzi anorwara uyu hatidi kuzoti ko inga zvanga zvataurwa wani garai padeni Madam Boss, we still love you. Vangu vadiro. At last ataura zvekudzivirira. Waiting for munhu waMwari Java in Madungwe. Then ndosadza kuti wandiri kuda kuteerera ndiani. Vamwe ndokuzvishora. Vamwe vakatukirira ini who am I will never judge anyone anenge ataura zvinhu zvake ende kuti munhu wake anenge aona vanhu vanokwanisa kuoneswa nezhira dzakasiyana siyana. Who are we to judge? Unogona kusvora munhu iwo choudzwa nzi namata wodi wosvora. Unogona futi kusvora munhu achitoda kutokuyambutsa zvakawanda zvinoita kuti ukwanise kuzvidzivirira. Maona manje. That's what I can say. I will never judge munhu anokutaura kuti zvaanenge ataura. Zvikanzi nevamwe ngavataure nyaya yatapiwa kuti vamwe avo Mwari mumwe chete vamwe avo. Saka after 11 days zvichaitika. Final say ndeyaMwari. I thought kana iri nguva yako unoenda and if it's about her why not just conduct her? Vamwe avo. Zvikanzi when God shows you someone's a negative ari kuti namata chakaipa chisaitiki kwete kuti go on social media. Vamwe vapachidiro. Tobva ipapo tomboinda pane nhau yani
yatatsa nayo yatatsa iri kurwadza ndofunga vakati one day iko zvinezvi vanhu vakuita sei vakutova vachimunzwisisa ndokuva kuti rage yaiita mazuva yaya it was not all about rage pamwe kungoti asvotisa kuti it was out of pain nekuti apa anyora a long essay asitsanangura how should go past kuti the way aida kudefenda sisi vakuti no havasiwo zvavanga vari nekuda kuzama kutsanangura kuvanhu akati atako akasiyana-siyana uyezve the love yaiwana kubva kunani kuna vakoma vake zvese izvozvo nekuti zvichafamba sei mulife make aifunga kuti achanga achiprotectwa nawo till the end but right now akutanga kuchiita maybe to rearrange life yake kuti azoti zvichafamba sei zvese izvezvi and many people were actually sympathizing with her zvikanzi ndasiririswa zvokwadi ndarwadziwa nhasi shame so heartbreaking hugs sister be strong very sorry baby keep trying to live for a child's sake is very painful ndivamwe wangu vachidero hazvina kushata techidzidzisa kubva mune zvakasiyana ndobva pabuda zvakare yemunhu wamwari chasi pavakanyora kupeji kwavo ini ndazvoona mapeji akasiyana-siyana this one ingari pazimusikandao nemamwe mapejiwo zvikanzi part 2 coming Mwamwari Evidentiary ndobva ati greetings to all God lovers. Thank you for your support and remain blessed. And to J. Israel, you did well by removing your post as commanded, but your guest prefers learning the hard way, and I will not ask you to pull down your post. Let's see what comes out this time. Was recorded by my wife again. Let the world sit and watch. Those poster. The vice president poster, the biggest detailed exposure of the wickedness meant to damage the image of Emmanuel Makandiwa. Facebook evidence chari page paukuda do pawanenge vachizviisa. When we don't know, coming soon do iri kuitwa yoyoyo. Stay tuned. Shawanani na uyu. Please someone take us kana zvatanga. Chari ishamu so simple but powerful. Zvikanzi waiting to happen I'm lost. Zvikanzi achenjera kuzochema ari iye uye ari kumirizika kuvhirikira kana kuti kuvhikira baba ko kana vari kunyeperwa vamakandiwa hono ndiye zvekutoseterana munhu makamera mumba make watching every move to blackmail here. I'm sorry, but why would they go through all that kana makandiwa wacho asina zvaakaita? Is that how Christians handle issues now? Zvavari kuzviti ndezvechokwadi kana ndevechokwadi hapana zvakasiyana naIsrael wacho saka nyaya dzavo hobho dziriko kunze anarekera haiwawo saka it's only good when your G what is plotting lies and publishing lies. I second you hangu ipapo. Did Licia say she's supporting Jay? If anything, evidence is acting like a real charlatan. So after this, he actually praises God. I thought God fights for his own people. Ndati vakafanana na Jay Israel wacho. One blessing uye atichi evidence ngaabudise zvese zvaanazo iye ada budisa zvake zvaanazo. Muchanyara vana papa hamusi kuvaziva vanhu ava. Vamwe zvanzibvunzawo nekuti papa kutorwa zvemanudusi kunzi makamera kazara yese nyangu manudusi kana kuti I have no idea kuti haufa kuti zvichasvika kupi zvauda kuzama kuita izvi. Zvanzi I agree they are trying too hard to be honest. If it defies nothing then why through so much zvauri kuita izvi zvataura chokwadi. Munhu wamwari evidence chariva kunyanya kutaurisa zvezveshoko. Especially the way they are panicking. Kongavasika Jay Israel abudise and kana paine zvekunyeba it's okay so kuita musuwo for defamation or defamation of character. Vamwe zvanzi busy yacho yakanyanyisa. Vamwe vangadero for once I thought you guys were mature but to put cameras in someone's house all this drama is uncalled for. They are panicking over something. Panyaya. You can say that again. Justifying kurongera prophet Magayo ora here kana kuti chini. I don't get you, but I did justify anything pano. Vamwe zvinokushata kudzidza kwese uku vanhu vachotosirana didi zvikanzi if they're innocent of whatever they are doing this Israel wanted to expose why then go to such an extent to prove kuti havana mhosva. Vamwe ndokuti
You clearly haven't been paying attention. Exactly. We have put, unfortunately, we analyze things from both sides. Vana papa muri one-sided. They are all bunch of charlatans. Gavadzidza from Wale namacheso kungosiya vanhu votaura kuzvongopfuura. The way these guys are going out of their way to silence and dissuade he makes me wonder. And in my own opinion, pane nyaya svinhu vamwe I have no idea kuti zvese zviri kubva kupi izvizvi. Zvese izvizvi zviri kubva kupi. Zvavari kuita muploto wacho uyu akanzi maizviziva here kuti imhosva huru kwazvo kuti unoinda mumba memunhu wondoseta makamera. Infringement of privacy. Wakapinda sei imomo uchiinda kundoseta waiseterei makamera uchisetera mumba memunhu. Don't know. Kuti zvinofamba sei ipapo. Saka takangomirira kuti vachari vacho vachiti kudii neseason 2 yacho vari kuuya nayo of exposing charlatans. So tichakubatai zvakare pachikamu chinotevera.